tenderere kunetsa gogo mari iri kutaurwa munoiziva muri kuti kudini zvayo mari tirireshuwa $24 yavo tinayo asi nekuda kwekuti mari ikudinetsawo ini ndine murume wacho takasepareta saka pandichatoedzawo kuenda kwaari murume wacho kuti ndimuudzewo kuti ndomamiriro yazvita nyaya yemwana wechikuru imi mati mari tinayo asi nekuda kwekuti nemurume takasepareta mari yechikwereti chikwereti tinacho muri kutenda kuti chikwereti munochiziva orit vanga vabhadharai dare here asi makaona kuti chikwereti chacho chiri kubva chapfuura mari yedare plus $24 saka imi kuzoda kuzoenda mabva kuno madi kumboenda before musati mauya kudai mari yacho yekufambisa kuti ndiende ikoko ndeyandisina nekuti zvine zvinoisa kana anokirwa anogara kuno anogara kwatika amai kuti titaure tichidai handiti mwana ndowenyumezi haabhadhariwe namabashete kana inogona kubhadhara vanzwaka ndo zvakunza ipapi pamurina saka nokudaro mari zvakafanira kuti ndimi munoiziva mari yaamai ava ikudikana muri kupanzwa isusu hatingagone kuti haiwa mazoenda here uko kudii hazvisizvo zvatinotaura kunoku tiri kutaura kuti mari yomwana wenyeyoyo yamuri kuziva kuti kuna amai uko kwaaenda ikoko kuchikoro ikoko tiri kuida idzoke kuna amai avo ichokwadi asi inini nditoriwo nechichemo ipapo because kumashure kwese kubva chitanga ndini ndaibhadhara saka ini ndakutokumbirawo kuti samoni racho risvikewo kwaari nekuti ini ndatoshupikawo apa mwana rugara naye ndini ndinayo ya kana muine mwana imime manje ime muridzi wemwana kana makatomupa ambuya vake vakamuendesa kuchikoro vanosungwa ndambuya vacho nokuti ndo vakamutaenda kuchikoro imimi ndimunozoziva kunopa mari pamakamuendesa ikoko maiti mari muchaenda muchibhadhara muchiiwana kupi panguva yakaenda kuchikoro tandichiita machiti aiwa ndizizva zvina basa ambuya munoziva chinonzi gadheni ngaenda kuchikoro anonzi gadheni ane mwana iye kari zvinodiani zvokuti kwakasedza kunzi vabereki vane vana vari kuno pakresha apo kuno ari kuenda dai ndimi gadheni hatichatsvaga mamwe magadheni tu izvo zvimwe zveihukunza munoita ndo zvaakuno asi akatononyaya ndiani ndimi anokwa zviri kunzi mari yavo muchabhadhara riini avo yekresha chete taurai zuva kana kuti muvake pari zvino idzi dzamwe dzazvono dzakakutaurai pari zvino zvandina ndichatotanga ndaenda ikoko ndakaenda ndinogona kuzodzoka zvisinei pirwa idhedhi nguva uri kubhadhara novavo yamuchapirwa mafambire nyeri ichazofamba sososo nyaya idzi dzechikoro dzakutemesa musoro amai vakauya vachitanga vachachema vachibudisa musodzi makaona yachemberera vaitoti isi dikreshi yangu yatofa haichakwanisa kuenderera mberi nekuda kwevanhu vavakutadza kubhadhira mari kuti anongoendeserwa mwana kuECD kwachona ikokoko odzidzisirwawo pedza ozonzwa kunzi akune chimwe chikoro azodai mari dzisina kubhadhara ndakatombovakumbira nhenga amai avo ndakati vane mari shoma dzakaita sema$24 idzi imbomirai tivatumire mupurisa anongonokumbira kuti mamba akumbira kuti mari shoma iyi chibhadharai nhasi kana mangwana kana kuswira mangwana pane kuti mozonzi takuda nemari yedare $45
chakanaka ichi makabhadhara $24 nekukurumidza pane kuti mozobhadhara nepakodiwa mari yedare. Asi hanzi vakasvikirwa newa hakuna kana katitimuka kuti gati mhani tisatani ndaunzirwa masamoni asati aenda takatotanga tatuma vanhu vane mari shoma kuti ngoendai motanzi namambo chakanaka chii kuti ozotumirwa samoni. Samoni amai mimi $24 pane kuti udzonzi takuda $45 maita dzakatengesana huku kana kuita zvinhu zvamunokwanisa kuita ikoko kada kuti nhasi unoenda ndine $10 kana $15 mari yedare matadza kubhadhara. Saka tinoenda kupwa tinenge ezvaitochema kuti kreshi yangu yafa haichaenderera mberi kuti hakuna ndachingodzidzisa vana mahara hakuna mari yanga ichiuya nevabereki una mari dzachidza munotaura kuti da kutanga kukwira bhazi kuenda kwadhiki uko nekuzodzoka yamumari tamu $6 $10 yekukwira kuti ndanotsvaga kuenda zvisingatomboda baba ari uku zvinongoda kuti amai memusekirifaize mega kuti aiwa mwana ndewangu takabereka tese zvingadi kuti ndiende kwadhiki izvozvo nai vabereke zvingadi nokuenda $20 ndida kuenda kwadhiki $24 ndinotiza nguva chikwira bhazi woita tisaona uri mubhazi kunzi hanzi rabveuko zvinotsvaga kuti andotora $24 zvimwe zvacho ana mai ngatitei serious vana ndevedu ndo nhaka yati kuti ngativafundise chivabhadharira ndo nhaka nchirere mangwani zokurera takavafundisa vana ivavo sapada kuti vaite seamai avo kreshi yafa vanoda mari yavo svondo inouya tajamba ine tiri kuda mari yedare nemari yaamai avo inge yapani mari iyo tiri kuida nyorai kuti svondo inoya tajamba kuti kuda mari iyoyo